Hello guys, hello Mre Zimbabwe. Welcome to Sim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Sekutara kwa namboita kuti nasi. Sekuona kunga mchimboita kuti nasi. Ndukwenda kunona Sekuru Dziva. So now ndashika ku Desert Extension. Ndoko anobatika. Sandoko andiri. Izo shunda kupina mkate kuti ndione Sekuru Dziva. Nditaure nao. Saka. Right now ndashika pamba pa Sekuru Dziva ndana Sekuru Dziva sada kuti tinzwe Sekuru Dziva kuti akatanga rini wokurapa uye zvavanoshanda wose gatitanga kwakokotodza muchirongwa tichingoti Sekuru munofara here makadiko muzukuru wangu aiwa ini ndinofara Sekuru chekutanga maybe muna kutanga kudza muri Zimbabwe kuti imi munoitwani so that unofana kukunzwewo muchitaura kuti munoitwani uye zvamakatanga rini right ini ndinonzi Sekuru Dziva ndakatanga kurapa mugore ra 88 ndichitori kuchikoro ndakatangira kurapa kwaSape ndokumusha kwangu ndinobva svika pari zvino ndiri kungorapa mamine makore mangana muchibuyo kere kuti ndiri form 2 all right ndakatanga kubatwa nemhepo form 2 ndichiri mwana wechikoro. Sama kazi ziwa sese kuru kuti imepo ikuda kuti murapi. Zaka iti andezo kuti kurarama kwangu na kukura kwangu. Ndaka andi muna hiru kukara kukara. Andezo akawanda za iti kapanya nyama yake. Shika wabeli kwazo shichwa kandu kusonuta. Pandiri pane zimure zinza. Ruda kubuda pandiri. Saka wabeli ndo kusonuta gazirisa. Ndo matanga andaka ya vandaita kurapi. Alright. Saka mwere Zimbabwe kende kuzote matara. Muno bata imimi Sekuru. Matara akaita sei? Ya ini ndinonyasimbira kumatambudziko emisha. Vanonetswa nezvikwambo, ngozi, uroyi, nezvemudzimba vasingarorwi, vanoda kurorwa, vanoda kugadzirwa mabasa avo, vanoda kugadzirwa midzimu yavo. Zvese ndinozvikwanisa. Right. Ko kuzvirwere uku? Ya kuzvirwere ndinorapa kunyanya mudumbu, kenza andirapi, shuga andirapi, BP andirapi, asima andirapi. Asi ndirongora pa wazo ya zvekuti muna atsingwa, kana kuti muna aroiwa. Ndozo ndokwasa kunge chipingi na njirapa. Alright. I think they are just supposed to be washing chimanja. Wano kumusawa kuti zvese wanda se vano rapa. Sasana ndi bvunze papa kuti munorapo zvese yakati pane zvimwe zvamusingarapi. So that muri Zimbabwe inogera ngozo tino izvi zvakadaiwo izvi Sekuru avaita se avarapi. Izvi zvakadaiwo wano rapa. Imwe kwesheni ngada kuzikana nevanhu vanoona ndeyekuti saka imimi munongobatsira vanenge vangouya chete kana kuti even pa phone munokwasatise kubatsirwa. Ndinobatsira chero vari kunze kwenyika pa phone. Chero ari kure vasingakosvika pandiri ndokwanisa kuvabatsira pa phone saka ndobatsira pese vauya nepa phone zvese ndinobatsira. Alright, zvinobasa kuti munhu ari kupi munhu munokwanisa kungomubatsira chete ndizvozvo chaizvo. Alright, Sekuru ndichiri ipapo ndoda kubvunzwa kuti tumboti munhu abirwa zvinhu zvake asada kuti zvidzoke munozvikwanisa zvinhu zvakadaro. Ini ndoda kuti chokwadi muzukuru munhu abirwa ini handizvikwanisi. Handikwanisi kuti auya achindabirwa kudzora zvinhu zvemunhu handizvikwanisi. Alright. Ko pane imwe inowanzobvunzwa nevanhu vazhinji ino vanhu vanoda kunzwisisa about nyaya dzecentral locking kana kuti dzekuloka nhengo kumudiwa wako. Ehe, izvo ndozvandinogonesesa. Ndinotanga kukudza nhengo dzacho dzevarume. Ndinozvikona kuti masina simba nenhengo diki ndinokudza. Chechipiri vakadzi vanoita gumbo mupagumbo kunze ndinosunga futi ndinogadzira vakadziva kuti vasadi vasabude. Asi vasiri vakadzi vega kana mukadzi aine murume futi anonetsa vaida kuti asungirwewo murume wake ndinosunga futi zvese izvi ndinozvigadzira. Alright. Asi tichiri papo pakuloka pa neku munhu anobvunudzwa kulokwa anenge ari munhu akaita sei? Munongoti koini ndakaita sekuti ndine musikana wangu andodana naye ndokwanisa kuuya naye muchimuloka here? Munhu anolokwa munhu akaita sei? Kwete munhu atinoroka munhu ane mukadzi wemunhu ane mumba vakarorwa
anomba girlfriend ati loki boyfriend ati di ati laka sitoroka mukadzi nemurume akaroorana ndo atinoroka ehe wait ko dambudziko rekuti maybe munhu asangana dambudziko rekuti arara nemudzimai akalokwa munokwanisere ku unlockawo ehe tinopinginura runyoka uro ndengerwa runyoka tinopinginura manje alright pinginura yetu nokadzira alright sekuru ndakuta kunge ndakunetsa asi da kuti mbonzwisiso mumbotsananguriro mhando nemhando dzerunyoka rwamunokwanisa kugadzira runyoka rwandokwanisa kugadzira tine rwefish tine rwebanga tine rwembobobo tine rwenyuchi tine rumwe rwekuti munhu anenge achizongogara akaisa makumbo mvura achitsva rwekuti munhu akasangana nemukadzi wemunhu kana nemurume munhu vanobva vanamirana zvese zvinazvo alright sekuru tichiri ipapo dambaitsobvunza kuti matsanangura mhando nemhando dzerunyoka rwakasiyana siyana rwamunokwanisa kuita ameno kuti munga ameno ndikati chiko ndachikumbirisa kuti kana mumbodzo muri yezimbabwe kuti rwenyuchi runenge rwakaita sei rwemubobobo runenge rwakaita sei alright rwenyuchi nderwokuti vanhu vatorana vaenda kuloji vauda kuti vachitanga kushereketa nyuchi dzinova dzatanga kutoruma vanhu zvokuti vanobva kubuda muloji imomo kana kuti pavada kuita zvinhu zvavo votokanganiswa nenyuchi avo vachakwanisa kunge vachisangana ehe kwozoti rwemubobobo ndorumwe rwuya rwekuti kana masvika pekuti pakuda kunosangana futi mukadzi anobva aita ruware anobva atoshaya kuti murume haachatooni kuti mukadzi uya haachi mukadzi ega kuti avharika abva aruware kwozoti rwefish uru munosangana asi kana mapedza kusangana kuri kuti murume akutorwara anoda kutogara achitsva chete saka anogara akatoisa makumbo mumvura akakaisa makumbo mumvura rwebanga uru ndo rwekuti mukadzi unogara wakavharisa mukadzi zvechidotsi saka vakangodai vobva vanamirana havachatobvi svika vovhura banga riere arit arit aiwa ipapo ndapanzwisisa manyatso paajengesa sekuru bozi vamwana anoona mavhidhiyo yedu vamwe kuti vachiri vana vadiki saka vanonge vasinganzwisisi zvandisaka ndikuyamba ndiita sendinonetsa ndiramba ndichiwanza mibvunzo tadzoka takudzoka pakweshen andambobvunza pekutanga yamatara kuti zvonimimi munobvisa zvikwambo pazvikwambo ipapo pamati zvinhu zvamunoyatsogona imimi zvengozi saka munoyatsoshanda sei vana noyese semhuri yekana kuti tobhoti ndaita ngozi rini pane ngozi yekuti tinoweza ndikwanisa kuya ndiri ndege here kana kuti tofanira kuungana semhuri ya pane pamwe pekuti vanhu vari kuwirirana semhuri pozouya pamwe pekuti vanhu havasi kuwirirana semhuri vasi kuwirirana semhuri munhu anongoya ega tomubatsira tine nzira dzatinoita pakubatsira munhu iyeye asi vanhu vachiwirirana semhuri tinongobatsira futi semhuri zvakadaro kunyanya nyaya dzechikwambo idzi ndodzikunetsa vanhu vanhu vanyanyanetseka kuti vamwe chikwambo chechi chababa namai chikunetsa mwanakomana chiumwe ndinetsa mwanasikana mwanasikana kuti ati baba namai handei tinogadzisa zvinhu zvinonetsa saka mwana anokwanisa kungouya ega togadzira zvikwambo izvosununguka zvisina hondo namai nababa kana zvisina hondo pamusha ipapo kana kuti vanongouya vese semhuri arit I think mapajikese ipapo ameno sekurudziwa pane here mamwe mashoko amungade kudzo mhuri yezimbabwe amungati ano muzukuru wangu paanga achindibvunza apa asi mashoko aigona angaita se asina kumabvunza amungade kudzo mhuri yezimbabwe ndikudzoka pamashoko aya kuti vazhinji vari kutambura zvikurusa vamwe vari kuti vapedza nyika vamwe vari kuti vapedza maprofita vamwe vari kuti vapedza n'anga vachitenderera asi mukutendera kwese ikoko vamwe vari kuti matambudziko haaperi vamwe vatonomubvunzo yekuti kune ng'anga chaidzi here dzinonyatsopedza matambudziko tiri kuti variko asi kana tichiita zvechikwambo zvezvikwambo izvi zvinoda kunyatsofambwa nenzira yakanaka chikwambo hachiti mudimbudzirwa kana kuti kudii chinoda kunyatsoshanda nemhazvo uyezve tine vanhu vane matambudziko vazhinji vari kunzi havarorwi havarori dzimba dziri kunetsa vamwe vari kuita vakadzi nezvikwambo izvo zvakarara ari mwanasikana kana kuti vamwe vari kuita vakadzi varume nezvikwambo izvozvizvi tikuti matambudziko ese yatinoapedza zvese zvitozvigadzirisa ndo patakanyanyosimbira ipapo matambudziko emisha ezvikwambo nengozi idzi kuti zvinyatsoite zvakadii zvakanaka
Right. Ndakunzwa kuti muchitaura nezvikwambo sekuda kubvunza mubvunzo wano kupedzisira. Ko kana munhu achida kuromba imi munokwanisa kumurombesa here? Kwete ini handirombesi. Ini ndinotokatanura zvekutonetsa vanhu zvavanenge varombeswa. Asina handirombesi handizvikwanisi zvekurombesa izvi. Alright. Aiwa Sekuru, ndakukutendai nenguva yakanaka yamatipawo yamanditendera kuti ndinge ndiri panapa ndichikubvunzewo mubvunzo ungade kuzikanwa nevanhu nemhuri yeZimbabwe pamusoro pemashandiro amunoitawo. Mhuri yeZimbabwe kana muchinge da kuzonawo nhamba dzaSekuru, ndidzo nhamba dzangatichingoisa pascreen kana pachinge pada tozobata Sekuru, nhamba dzavo ndodzanziri pascreen. Ameno aSekuru mbona kuzungudzokorodzerwa vamhuri yeZimbabwe nhamba kana muchinge muchidzisiwa ine mwinadzo. 07 078 0785 85 1276. Alright, mashoko amatana Sekuru tamanzwa. What Sekuru kutendai nenguva yenyamatipa kuti tinge tichitaurawo nemi tichidiscuss about mashandiro amunoita. Ndakutenda Sekuru. Tinotenda muzukuru wangu. Ndakutendai.